Right, muri Zimbabwe ndadzoka zvekare ndambozvitaura ndikati isusu apa pari kudiwa dzinodhonza ngoro, hapachadiwa tumatractor tudiki, pakudiwa maribha ekuti tinenge tichitsemura tichibata pamweya kuti right. Nyaya iri panapa iri bit tricky because izvi nyaya dzaya dzakuchitanga kubuda. My sources within Zanupf vari kundionesa panapa kuti chazoita kuti cable 3 ifoiriswe nevanhu vekuzanupf chii, iyo ichizonopasiswa nevanhu vasengezi uchabangu, chii chakaitika. Right, kana muchiri kurangarira pakambobuda that audio yaitaurwa nyaya dzakwa rere rakauya rakavhura vanhu brain, but vanhu vakatanga kuda kumhanya kunorirowa kaunda. Ende unozati panyaya dzekuda kunorirowa kaunda, tarisa vanhu vacho vairirowa kaunda, ndezvekunyeba, ndezvekudaiso, ndezvekudidi, nenumber, amount of number yevarakashi vanga variko here. They were trying by all means kuti vange vachiita se vachinorinyaradza. Iyoyo yanga isiriyo nyaya yacho. Day after that wedding iyoyo yakaitika, kune meeting iri kunzi yakarongwa yekuti vaende kunosaboteja cable 3 muparliament. Ende ndianani vanga vari ipapo, vanga vakamirirwa. Handisati ndakambozoona ever since. Iwe wakamboona imimi kubva muchitanga kuita zvemusangano zvacho nezvechinyi, makamboshanyirwa naTagwirei kumba kwenyu kunoitei? Akambouya. Do you think that guy is friendly? But that wedding here yanga itori a way of communicating with others. Kuti okay, ndatodedza vanhu kuwedding panapa, muchichata tichiita zvemagifts munenge makutanga kuzodedzana ndihoseri, nikodididi yanga iri a networking event. Because zvinonetsa kuti vaite a networking god the guy haana positions ane musoro anawo muZanupf kuti angangosangana navanhu pese pese. Anotozotaimira kana pachinge pane central committee meeting ndopa anotokwanisa kutoenda kunigirine, oro kana pazodedzerwawo rallywo, but kuna marally kunonetsa because akuuye vamwe vanhu vaya vanenge vakadaidai. But apa akabhanyasokuta chinhu chake vadedzana one by one, ndobva vatsvaga kuti what is it that we can do, tosangana nguwai kuti tinge tichitase tichinoronga chinhu chacho. Vari pakati pecelebration uyewo vanhu vari busy kuvhiringidzika newedding yangaitira mwana wake. Zvikanzi handei kubirthday ramavetera day after that birthday iroro, that unnecessary birthday, because makore asaya anga achingoita mabirthdays ake iwaya pasina zviya zvekutaurwa zvekuzonzi chichange money chichichi zvese zvanga zvaakuzotaurwa izvi. Vaenda vasangana vaita that wedding, vaita that birthday iroro, ndo paakutanga kurongwa kuti mavetera zvatakuchoita panapa takushuno kunodonedza cable 3 negods. You understand? Takunodonedza cable 3 negods kuparliament ikoko, chinhu choenda kunofoira. That is the reason why chazoita kuti vanhu vekwashabangu vapinde pachinhu neuwandu hwavo huya. And intelligence dzanga dzagara dzatosvika nyaya yacho yanga yatofambirwa kudhara, kunzi pane mukomana ari kuronga urongwa hwake, ari kutoita zvinhu zvake so paurongwa hwake ari kuita sei, ari kutaura kuti chinhu ichi chakuda unofoira, but kwaanongofoira anogoti chinongofoira sei. Iye ari akatanga nethat idea yekuti tozodai so tozonogadzira didi tovhuravhura. That was the way of dividing people only. Panga pasina imwe nyaya yanga imboripo ipapo pachinhu chese ichochichi chazosainwa zvacho chaenda vanga vagadzirira kudhara. That's why unoti panga pagara panorowa kaunda yekuti vekwashabangu vagara vagadzirirwa, voudzwa kuti kune mapackages enyu kune vanenge vachidawo zvavo. Timu rekwana Chivhayo, that's why anoti Chivhayo anga akuatakwa naTemba Muliswa. Why Chivhayo anga akuatakwa naTemba Muliswa? Temba Muliswa anoshandira anoshandira Tagwirei, ndiye munhu wake waanoshandira, and everyone knows that. Anga kuti iwo watengera ma-MP ya mota zvakutanga uringo watengwa ko ndotadza here kuningira bosi Tagwirei Chivhayo itimu rearia rekuti iye anoti 2030 chero zvidii anenge achisapota Mnangagwa. Poto Ngwarara itimu rekuti 2030 reya nyangwe zvidii anenge achisapota futi Mnangagwa. Ndo mamiriro akaita chinhu chacho. That's why akatanga pakaona Chivhayo uda kutengera manhigirine zvaza iwo sainde kuti why uri kudai so kwakwa kuno ataka zviya zvisina direction. You get the point? Why wakuda kungwadza ma-MP kuti pane mari inongobuda? Obvious ma-MP vanhu vekuti vane nzara, vakangodzwa zvemari vanobva vanhigirikina, because changa chatobuda kudhara. Intelligence dzanga dzatosvitsa nyaya kare kuti uku uya akutoronga nevanhu vake kuti vasaende kuparliament.
kunovhotera chinhu. Ende zvakaitika sekudaro on the birthday ramavetera varonga zvinhu zvavo marongera vakaita. Mavetera was not in parliament kuti avhotere chinhu cheCAP 3 nemamwewo maMPs ese. Saka intelligence dzobva dzasvika masvikira dzakaita futi kuna ziyambi ndobva varonga strategy dzavo zvikanzi izvezvi munhu wese muparliament hakuna ari kuzovhota chinyararire kana kuti chiwande. Munhu wese achavhota pajekerere nyika yese ichiona wotovhota wotaura kuti ndadai ndini ndavhota zvakadai so ndatovhota ndataura kuti zvakati. Muri kubata chimetsi chacho manje. Ndo marongerwo achanga chaitwa but chakazonodhakwa. Izvezvi kana uchida kuona kuti these things zvandiri kukuudza izvi maMP vakaregedza kuenda ivava utaurai kandishaya anaya afia ndiana nerimwe group timu racho rakawandisa nezvimwe zvarakashira. Why vasiri kutaura nezvemaMPs asina kuuya veZanuPF? No one is talking about them. Vanhu opposition vari kupopota kuti imimi guys mama kuzoti betray seko politics dzacho muri kuita dzekudzidzirira here. Chinhu changa chatopedza kudhara chatofoiriswa because uyu chaari kuziva nechekudai so Chivhayo is using his money, Tungwarara is using his money to invest in the name of ED. Itadai so kumana tozvinodai so ED ngaanosvika kumberi ikoko kupresident achinodai achinotonga. Uyu akanyarara hasi kumbopangana mapostori no ava nomachechi mamusicians haana kana waari kupa zvinhu ipapo. Why ari kuzoti havana kana anything chavanomubatsira nacho parwendo rwake rwaatarisa kuti achipinda pamberi apo. Congress agadzirira kuti anopinda chinhu chake paCongress ndo pari kuda unospendwa mari yese ipapo, ndo patotanga kutoinvestwa ipapo. And he knows mastructures akagara tomaziva kudhara. Kuna umwe munhu wekuti unonzwa aitwa chakati natagwirei kwatoshaya kuti ane basa rekwe. Ndo vanhu vanonovhota iyo Congress ivo because he knows kuti right apa pakapa apa ndakakupotsa yapa ndakunokutaimira yapa. Because what he thinks kuti vanhu hapana pekuti vangazoenda ndikazonomira nachiwenga akachiwenga ndinomupedza ikoko. Chinhu chekuti munhu wese ari kuda zita. Tungwarara is not interested kunzi azonzi ari kuda zveupresident. Chivhayo is not interested nyaya yekunzi ari kuda zveupresident because Chivhayo izveso already is making a lot of money. Tungwarara is already making a lot of money. Saka kutonzi anopiwa mari kuti azoda kuzviwesta career yake achiti ndakuda kuitawo chakati. Matenders iwo avari kutowana vakomana vechidiki they are enough to them and they are so grateful. Vari kutogutsikana kuti isusu zvinhu zvedu zvitori correct, hatina chekuchema hatina chekucomplaina. But this other honwa manje uyu old the semi madala uyu chinhu chaapo ndechekuti akufunga like manzwira makazviita pepe akuchifunga kuti I invested a lot of money in this whole thing kuti chinge chichitanga pa 2017 pepe cause no hakuna hake munhu anoda kuti anhingire but chiona ngatichitarise pekuti mazita kuti richikandwawo munhingire vanhu vachikwanisawo kurecognize. Hapana, iye akanda mari angatoda kuti iye achirecognize kuti akaspenda mari ndinhingi akazodai so but vanhu veZimbabwe havana kuzviona zvekuti kune mari yakazoshandiswa. Vanhu vakatanga kuona munhu wavo anga vaitira chinhu ndiani ndiGeneral Chiwenga ndobva unotora iti. Saka nyaya iripo ndekuti vanhu vaakuda General Chiwenga zvekunyanya kawo. Uyu anotora rimwe ribha rake rauya futi ratanga kudzemura Chiwenga zvakadai Chiwenga zvakadai. That is the reason why mukaona kuti Mudarageza paakauya akatanga kubverenyura vanhu vese vanga varida kuenda against Chiwenga vakaida kubverenyura iye Tagwirei nevamwe vanhu. Ndobva aoneka kuti tsoro yaakuda kutotanga kutonhingirira naye akuda kutondiparira moto muziso, akuda kundikanganisa career yangu, akuda kundikanganisa chinhu changu chandandiri kuronga kubva kudhara chinhu changu chimuforimbo ichi. Saka ndochiita sei panapo? Nataiwa the best way let me pay Rutendo kuti aende kunodhila naGeza. I don't know kuti akazodhila naGeza kusvika pa the extent ipi but it's on record pachibhadharwa mazimari akawanda. Ever since guys I know I've been doing these things for a while. Zvekunzi unakapuwa mazi US akawanda kunzi chingotaura nezvemunhu iyeye panhikirikeni hazvina, hakuna zvakadaro. There is no such a thing. And that Rutendo guy is not someone who could anima platforms and ari that powerful to the extent even though vanhu vakatoona zvaari kutaura he is not lovable.
to that extent yekuti angatonzi ari kutotaurawo zvekuti kana kuti vangakuvaikwikwidzana malevels nageza kuti geza otaura iye obva ataurawo vanga vasiri mumasame levels ekuti zvinge zvichienda zvichidaro, but because this hohonwa is trying by all means kuti uyo akuda kundikanganisa, saka ndaswa yakazoti mira ndipinde pakati apa ndizoona kuti takuda kugadzirisa madivisions akasimba panapa, because deep down tikada kutarisa Chiwenga hana one day akambobuda akati ndoda kutukarira kana kuzoti president zvazodai so. He knows kuti ayo ndiblazi wake anenge atoti na uyu takabva kure teso vane history yakanaka. That's why ukaona kuti in 2017 akatoti apedza kutora chinhu chaicha charohwa chapera haana kumboita grid zviyazviyatare ende munotarisa rehistory yekwese kunyika dzese dzakaitwa makuu. Go and check and come back wondiudza panapo kuti shamwari wangu uchitaura chokwadi, nyika dzese dzakaitwa makuu hakuna kana munhu wana akambobvira aita mashiripiti akasaiwa chero matowirirana matonyorerana pasi kuti uchazoenda uzodai so, kunyorerana pasi matonyorerana ipapo pacho panotanga topiswa ipapo, chibepa ichocho ndo chinotanga topiswa ichocho, ndo chinotanga kutoisirwa magwinya ichocho, munhu akutodya magwinya akatogara muofisi achiona zvimagreement zvako achiputisa maoko apedza kudya magwinya that agreement chako chonongotoningina ichocho, because munhu anogona kungoti anytime let me change now kuti ndauda kukuchinjira iwo poteswa order kuti mukomana uyu ari kuti ane chakati ane agreement nendi kunoku, saka mukamuona paairport sungirai munhu ikoko kure ikoko hatidi kunzwa kuti asvika kunoku, zvobva zvatodhakwa zvakadaro, but haana kudaro, haana kumboswera achiita that greediness oro chii, akangoti basa ndarowa ndapedza, then uyu bavhurira uyu nzira yekuti auye, nekuti tarisa kuti loyalty yawo yanga yabvira kudhara kubva kumashure pamaranks yapo chaipoka uyu kubva pamusuwo akatodzingwa achinzi ndatokudonhedza nhasi iyo rengi yechigeneral inopisa karengi uyu parengi bosi ndiye anga atopuwa signature akanosarenderwa zvichitani namugabe kuti ndakupa alright chiitai zvamunoita manga mati muda kuisani but kochiita kaiwo handiti iwewe ungatadza nei, because unototi kuti iwo hako already you are maybe better than munhu wacho uroda kupa, but haana kumbozviteerera zvese izvozvo, but nhasi ndo munhu anotanga kugadzirirwa manigirikini neumwe munhu asina that popularity, anofungidzira kuti popularity yake icha vanhu vachazotanga kumurecognize. Even if you look at that respond yanga yakapuwa pathat dossier yanga yabuda, vakatrya kupusha that narrative iwo zvakanyanya, yakafambiswa akazobudisa mari, because panguva yese kumashure zvanga zvisiri kunge zvichitaurika kuti yakabudisa mari akaisa mari yake ipapo. Who cares about his money? Mari yacho akaiwana kupi, wakazvarwawo nemari wakangoya nayo kakunyika ukaidzosera kunyika. And then the next thing ndo papa kubuda mutsvangwa, mutsvangwa dzinombotacha kumhanya mushini chako oputanga kuti iwewe wakazodai, but mutsvangwa is that guy wekuti haana hake direction, anotanga anenge apuwawo mari iwewe atengerwa whisky nemadiro nyendozonzi akomana musave vanhu vanokontrolwa nezvinhu tu izvozvizvi molife. Ukava munhu anokontrola nedoro wobva watadza kuzori afoda zvakadaka wegaka uchashandiswa naumwe rume zvisingaiti, bhozi unenge uchingonzi chibaba maita sei muri kumwa here, wotanga watengerwa doro wobva uitiswa zvokupenga, then hauchisina chomwe chauchataura bhosi wangotengerwa doro. The other thing unorimwe wekuti vanenge taka kukontrolwa nemukadzi, like what happened mugabe kuti mudhara otanga kuudzwa zvekuita zvemukadzi tasa akuporongera basa manje kuzonga uchikontrolwa nepitcourt government kuti iwo so wakuswa mupitcourt muri kubata chinhu chacho manje. So after zvese zvaitika Zimbabwe yabva yanakirwa ikati uyu anonzi Chiwenga watamuda, vanhu vakutanga kumhanya nezvimaplakadhi vachidai so. Uyu ndokutanga kugadzira strategy dzake kuti uyu mukamupusira uyu akutodiwa nevanhu. So what's wrong with that? I don't know kuti tingatadza kubvunzana here that question. What's wrong kuti uyu apindewo? What's the problem? Because inini ndakazvitarisa 2 terms for Mnangagwa is good. 2 terms. Andione chakashata ini opedza makore ake 2028 otoenda ake zvitopera. Next uyo oita zvinhu zvake orova kusvika paanorovawo ipapo, because hapasi pano kana pabasa pamba pemunhu pekuti munhu anonzi ada kufira ipapo.
but because umwe munhu ari kutaimira strategy ogadzira ngatidai so because Tagwirei is one of the guys wokuti he was there pakatanga kutaura zvinhu zvekunzi tosvika kugadzira chinhu kuenda ku2030. He is one of the guys wokuti ndiye akatanga kutoita chinhu chacho ichocho ende ndiye anonzi ndokutanga kutoti saka toita sei toengage ani ndiye anomwe watinganoona totaura nani tobva tanodai so zvapi opedza wanoti chinhu chacho chakumuzvimbira kumapena kokupedzisira akati mudhara anogona kuramba ari pagraph 2 zvikanetsa apa ligati ningirikini because izvo so I'm challenging even those guys ana kandishaya nani ngavatange kurebuka kama MPs asina kuenda veningirikina ndo basa rauka vanombononoka here vanotadza wakasabotecha president why are they not doing that? Why are they not challenging kuti ninga hauna kuenda kunovhota kuparliament? Vari kuzviziva kuti aiwaka tinenge takutokanganisa timu yedu, timu yanga yakaningirina kudhara but timu yakachingurwa because chinozoitika kuti zvinhu izvi zvinoshanda neintelligence futi at the end of the day. Kana pane zvimwe zvongazomboita pagame kana patsoro zvinonetsa kuti uyu yaoda kunorowa munangagwa negame rebrain iri because intelligence dzake dzakasimba akabvira kudhara zvimwe zvese ungatomukundako but paintelligence dzezvinhu zvematongerwo enyika izvi akangwarisa anonyatsozviziva munhu kuti aitorana intelligence dzenguva yana mugabe dzedze wozotaura wako dzeintelligence dzemunhu kuti anombotengesa hake peturo intelligence dzemunhu anoti adye poko hazvisi zvinhu zvokuti vangambozviteedzera izvozvo nekuti madhara vakaita zvakawanda vakasangana nezvakawanda zvokuti chakati achidyiwa vanotozvinzwawo ikoko. So that kind of person anonetsa kuti aningirikina saka munhu ari kukonzeresa zvinhu zvese drama rese ratiningirina izvo so madividana because chakutoitika kungodivhidana saka ninga kadai so papa kupushwa manarrative. That's why nchiti uyu anonzi ningirikini atimutrust uyu anonzi Mutsango ibhizibizi kunonyanya ona paipa painyebera kudzungaira vaita that phone call yaita nepanhauyo achiti saka but because ari kuningina autaure zvinhu zveya zvemashoko aya iri just a phone call uchitoza unenge wafonerwa wobva watanga kutotaura wakutobudisa zvinhu zvauri kutoziva kuti utotaura and that conversation was sponsored kutoti iwe woda kutobva watoibuditsa unobva watotaura it was intentional kuti ari kuti sei ari kudamage reputation yemunhu onzi uyu akazonzi ada kuita ningirikini seiko uyu haana kudzidza haana kuita sei akadzidza wacho ndiani ari kuita zvine brain zvine plan chaizvo ndeupi zviri kutibatsira chii izvo so in Zimbabwe hakuna opposition nemusoro because of vanhu vakadzidza. Tsvangirai chai aisekwa achinzi haana kudzidza unozviziva here but ndiye munhu akaita one opposition ine musoro yekuti nanhasi ndo yatinotaura kuti opposition iyi yakabatsira nyika ikaita kuti zvinhu zviende kumberi. Nhasi chaichaiva vanhu vakawanda vari kushandisa maUS kuZimbabwe. Nhasi chaichaiva vanhu vari kutenga chingwa mukutenga dola nemabhanzi $4 for 2 mabiscuits what zvese zvakasiyana siyana. Masim card chaiva makutotengawo masim card. Iwewe chaichaiva unotone sim card even if you are in Zimbabwe they utone sim card wo iwewe wairi afford here pasati pauya that government ye opposition yakasiyama marks but the same guy ainzi haana kudzidza. Nhasi manje ana Mutsvango ndipo anobuda achizerezera kuti saka chiwenga haana kudzidza. Sometimes vanhu vasinonzi haana kudzidza ivo ndo vanotoita zvinhu zviende kumberi. I'm telling you, I'm not saying kuti ndiri kutanga ndoda kutora masides but dzimwe nyaya dzoda kuti dziaddresswe the way zvadzinenge dzingori. Vacho vanonzi havana kudzidza ivavo mukamuisa kana pachinhu haana nharo yekuswera ada kunoita zvinhu zvekudingirina because anongonzi saka vanhu vacho vati vari kudei ivi vanhu vati vari kuda zvakati zvakanaka ngatiite zvinoda vanhu vakomana ndozvinoita munhu asina kudzidza because anopiswira achipikisana chipa nyaya dzezvinhu zvinozotaura nyaya dzekudzidzadzidze. It's okay guys. Saka mimi even pakuda kurongwa madecisions chidedza vakadzidza vawe saka vakomana mati muri kuti kudii but chitarisa pakazoya akadzidza wacho akazorohwa nemanotsi evakamudzidzisa like politics dzakuti kwachamisa zezi chamisa akadzidza baba munhu wekuti akarohwa bhuku raita tidi kunyeberana but chii chakazoitika akarohwa nepolitics dziri kumberi kwake vakamudzidzisa vacho dzekuti unonga kuti ndakarohwa baba ndakarohwa mauniversity ndikanota zvakati ndikati didi ndiri lawyer ndiri chinchi ndobva vanokuchingura kumberi kwako ikoko
kuruwa nepolitics dzekuti unobva utonzi right since iwe uri lawyer futi tikuziva kuti uchada kuzotoperera kukoti wobva unesirwa malaba kumberi uko iwo since iwe uda kuzonikira udai so wobva unesirwa chakati chimwe unesirwa rimwe gumbo kumberi uko the next round achida unodzoka achinoti saka tadzoka taane imwe chakati but izvo zvine zvitangwara hatisi kutaura nyaya dzemastructures hatina mastructures bva kuti uri kutya infiltration oright iri bho bva vakutorwa munhu aitopushawo chingoro achitengesa maice cream bla wayo shabangu akasvika zvake bva angotora pati yacho bhatoti yayangu the next thing kudai so zvatopera kuparliament hanzi kwatodai so kwazodididi pati yatotorwa yarikolewa vanhu varikolewa zvavharana but ndiye munhu akadzidza ndo vanhu vakadzidza vacho vatinotoda kuti vaite se vange vachitungamira zvinhu so that point iyo mutsvangwa zvaaedza kutaura dzanga dzitori nonsense hatina chatinotaura zvekudzidza kana dziri nyaya dzekunzi kudzidza Tagwirei akadzidza kupi kwaakadzidza munotonzwa achitotaura kuti vakomana iyo mudhara unozimbambaira paurwere chii ndozvinoita munhu akadzidzedzwa hapana kana hasi accent yekuti unganzwa achisvisvina kana munhu mukanwa kutonzwa kuti chirungu chinosvisvinwa mutsvangwa ndiye watingatoverenga kuti chinenge chiri nani ichi because chinorova pachirungu chinomira zvacho even zvakawanda unongoona kuti vakapfura nekwawo even the way he dresses undoona kuti bho apo zviri nanewo saka out of zvinhu zvesewo ingasatandabotso nyika ineyi monzi muda kutora Tagwirei mumita president kungasapengwa ndo paipi panonzi kwarwariwa pepe kana makamunzwa definition inonzi kwarwariwa ndo pacho chaipo panonzwa kuti kuri kupengwa unotonzwa kuti vanhu vekuzimbabwe vari kutandabotso because of zvinhu zvese saka kana muchida kuzotsvaga kuti ndiani ari kukonzeresa zvinhu zvese ari kuzodai so Tagwirei is the problem iproblem hombe chaiyo achinyebedzera kunge anenge ari kuchechi ari kunyebedzera kunamata ari kunyebedzera kudaunzwa mweya haiwa zvazodai amen zvamuchazoitawo neinformation iyoyi zvazvenyu ndisingachazivi ndenge ndisisipo asi inini ndo manzwiri atachiita chinhu chacho I hope kuti chasvika munzeve dzenyu zvakanaka tinenge tamboonesana kana pachinge pane something I will be back tizoonesana nyaya dzinenge dziripo but so far vakomana mukaita zvekutamba zvenyu ipapa ndiri kuziva kuti vanhu vakawanda muri kucelebrate muri busy kufara because hamusuziva zvinhu zvamuri kuitiswa ikoko kuZaNupf and I like the spirit yaane vamwe vanhu vekuti vaneta mani havachadi kuitiswa zvinhu zvisina nebasa resezvi zvokuti unozonzi iwo nhasi tozodai mangwana vanhu vaneta vanhu vari kutambura vari kudawo mari vanhu vari kudawo kuti at least ushamwari kaona tadai so vanhu vakashandiswa kumastructures ikoko vamwe vakashandiswa kuti uzonovhotera machairman makansela machinchi zvese uchipromiswa tozodai zvinhu zvinhu zvozonaka but so far hapana chati chanaka kunozobuda chakati kunobuda zvakati mari dzacho hamunawo kumana dzekupa vanhu mungori nedzekuda kuvhaidzisa dzekunyemudza vanhu saka vanhu vaneta nenyaya yekunyemudzwa zvinhu wozi munhu ane makore achingomirira the next thing anobvaona kwatosvika vanyowani votombumura votoenda kwatodai so kuno mwazonzi azoro wakadhanzika kadai so akatopuwa zvinhu so unofungidzira zvinhu zviri izi zvinorwadza munhu anenge agara ariko kumasero kumachinchiwo unofungidzira kuti machairman vemumadistrict vacho vemunhigirikini mumasero havadzidiwo here kana mota dzacho idzodzo kungotiwo takutengerewo zviakwa hazvo some of them they don't even want zvimaakwa izvo vatengerewo kana mota dziri nane maopen track acho masingle cab noti dzinodhura tengai just a normal single cab ingori bho yekuti wanoti at least ndashandirawo zvinhu zviripo kwete kuti unotoona wacho ari kutonzi ndiwo machairman ari kutotambura saka vanhu vanetawo havachadiwo vakudawo something iri better now zvinhu zvaakutoenda ku2030 hakuna any development yacho inyatsori nemusoro iri kunyatsoitwa nezvazvo ikonomi yacho zvinhu zvakangoomawo zvakangoramba zvakangodaro and then uramba uchingodzwa kunzi sakomana tatwa kutosvika ku2030 tikatosvika ipapapo zvobva zvadaiso zvakutonodidi mangoramba muchingokambena chete hamusi kubva mucampaign mode makati opposition inokonzesa zvaikuita zvakadhakwa opposition inozodididi opposition ndoaramba ichingoda maelections but fight dzacho pachavo dzemudanga macho hadzisi kupera saka chinosvika kupi chinhu ichi. My name is Kulient and I'm out. Kulient TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika Kulient TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvese pana chichazosha. Everybody say Kulient, yeah. Information is brilliant, yeah. Everybody say